Hatred Zenenga vanova vari editor weManica Post, vanova vari mukuru editor wepepa reManica Post. Right, ndinoda kuti titaure navo vatipo umboo nemurume anozi Morris Mtisi, nekuti ndivo vakatanga kushandidzana nawo isusu Diamond FM isati yatovhura pano. Ivo Mr. Hatred Zenenga vakanga vakusenza na Mr. Morris Mtisi. Mr. Morris Mtisi vari iwo munyori wepepa reManica Post vachinyora iwo column. He was a columnist. Ndizvo here Mr. Hatred Zenenga? Yeah, ndizvo education columnist. Columnist. Right, right, tauti mutipo umboo unechekuita na Mr. Mtisi. Rekaitange nekukuchingamidzai mangwana nakanaka kwamuri Mr. Zenenga. Aiwa, mangwana nakanaka mukoma Dylan. Tine urombo zvikuru tarasikirwa na Mr. Morris Mtisi wataiziva MM pano paManica Post neku Diamond FM. Right. Toti titange kuzwa kuti Mr. Mtisi vakatanga kusenza paManica Post gore ripi? Mr. Mtisi ndakatanga kuvaziva muna 2009 ndichiuyawo kuzoshanda kuno kuManica Post nchibva kuHarare. Ndo pandakasangana navo vakatanga vatirakidza maarticles avo vachiti ndiri interested nokunyora maarticles education about education issues muManica Post. Ndikabva ndavakumbira kuti Mr. Mtisi inini handikuzivei, asi mimi matirakidza chido chenyu necommitment yenyu kuti munoda kunyorera Manica Post. Saka ndokumbira kuti mutipo masamples emaarticles enyu. Saka pavakangondinyorera 2 article samples, I had no doubt whatsoever. Ndakabva ndangoti, please, can you continue every week? Are you able to do it every week? Wakati no problem at all. Saka ndopakabva pangotanga ukama hwedu muna 2009 vachitanga kunyorera Manica Post as our education columnist. Vachizodaro zvakare vaive nema-ideas avo zvaiconcern zvakare education and other social issues dzemusociety. Vakati ndinoda kuita column inonzi straight talk yekuti vanotaura his mind about other issues dzinoconcern society, including those touching on education. Alright, ngezvipi zvamakakwanisa kuwana kubudikidza ngekushandidzana na Mr. Mtisi? Mr. Mtisi was a very important person. He was no ordinary person in terms of being an English guru, an English teacher. He was just beyond that. Vangavari a master of the English language and English literature. Saka isusu we ended up at one stage tavaengeja as our quality controller. Anotibatsira kuti kana ma-articles kana ma-stories anyorwa vanocheka throughout for the correctness English, grammatical errors, vachitibatsira nema-journalists ari panapa kuti no, apa pakanganiswa, apa panonzai chirungu ichi chabhenda. Ndo zvimwe zvikuru zvavakatibatsira nazvo izvozvo, and he continued to do so even pavakanga vasisiri our quality controller. Vataingovapo ma-articles vachitichekerawo vachiti no, I can do it voluntarily. I enjoy doing this. Saka we are very poor without Mr. Mtisi right now. Right, zvichida mune masoko enyaradzo emungada kutaura tichipendera hedu naurwa ino yetiri kuita pamusana apa Mr. Mtisi vakanga vari columnist we-education vachisenza neManica Post. Mr. Zenenga, mashoko enyaradza andinayo ndeyekuti tine urombo zvikuru kumhuri yekwa Mr. Mtisi, tine urombo zvikuru kuma-schools ose emuManica Land and beyond vaibatana Mr. Mtisi. Tine urombo zvikuru kucommunity yeManica Land yaibatana Mr. Mtisi. Another thing chandinoda kuita reveal ndechekuti Mr. Mtisi vakacontributa, hazvisiri zvazvo official, but Mr. Mtisi vakacontributa
kunew curriculum vane book kana kuti mabooks avakanyora varequestwa kuministry of education kuti vanga contribute here ku-english language neku-english literature. Saka I'm sure kumaschools vachasangana nemabhuku avo kana azoprintwa akanyorwa naMr Mtisi. Inini vakandirakidza mabhuku iwayo vakati ndarequestwa ndibody pay time ndikuda kumbobatsira vekuministry of education tine madeadlines anoconcern this new curriculum. Saka ipapapo tine zvitenda zvikuru this contribution yaMr Mtisi. I'm sure my schools and those teachers will find it very, very enriching, because Mr. Mtisi vanga vari a fountain of knowledge in terms of English language and English literature. I remember ndichimbobvunza ndikati Mr. Mtisi English literature chinhu chinonzi Shakespeare chinotambudza vanhu zvikuru, mabooks akanyorwa naShakespeare chirungu chacho hachinzwisisike. Then vakabva vatoseka zvikanzi that's the easiest books to tackle in terms of literature dzakanyorwa naShakespeare. Vakandidzidzisa zvinhu zvakawanda Mr. Mtisi in terms of zvechirungurungu izvi, and I continue to learn up to the time of his death. Wow, maybe masuku ekupedzisira tingangoda kuzwa zvakare kuti character yaMr. Mtisi yakanga yakamira sei, his character. Vanhu vazhinji vanoshanda naMr. Mtisi kana kuti vakashanda naMr. Mtisi vanobvuma kuti Mr. Mtisi was a no-nonsense man. He would speak his mind ipapo kana zvavafunga kuti ndo zvandafunga kuti ndipindure ipapo. And most of the times vaiti kana vachinyora maarticles avo vaibva vaisa futi pfungwa dzavo ipapo dzimwe dzinobata maclients, macustomer edu. Saka zvaizopedzisira ndakunyatsozoconsultana navo ndoita some heavy surgery mumaarticles avo, editing yakatosimba kuti no Mr. Mtisi, I don't think we should include this, let me hasten to say kuti very last article yakanyorwa naMr. Mtisi for Manica Post, he had attacked 2 schools ziri muno maMutare. Ndobva ndavadaidza ndikati Mr. Mtisi, this is a bit unfair. These schools nemaheadmasters are our clients. Saka asi chachiri chokwadi hacho. To some extent, yes, but you cannot be very blunt. My clients, especially if you go public. Okay. Yeah, look, this is wrong, and these are our clients on advertiser nesu anotenga mapepa edu. Sikandikati Mr. Mtisi, we need to be very careful. Tofana kubata vanhu ava zvakanaka, we need them tomorrow. Then, as usual, with his arrogance, I should say Mr. Mtisi was very arrogant. And yes, that was typical of Mtisi himself. Kuti zvaanenge wangotaura ende vanenge vakaisa maoko muhomwe. Well, you are the editor. Remove whatever you want. Kanenge kakuramwa mbijana. Asi vachitaura kuti no point yangu wainzwa. Matozvinzwa zvandikutaura izvi zviri chokwadi. Visai zvenyu zvamunoda kubvisa. Mukumwe kutaura wakanga ari murume kungoti haatenderi zvimwe zviro, unoda straight to the point. Yes, straight to the point. He was a no-nonsense. Very forthright. Kungoti. Very formal. Very. And kungoti bvo neipapo. Zokuti pamwe pacho waizoona vakutoita a heated exchange nevakomana munewsroom. Ndozoti what's the problem? Was what editor? No. I don't tolerate the nonsense from your boys. I'm not their age. I don't belong to their age. Yeah. Vakaisa maoko muhomwe. Yes. Ndozodaidza vakomana ndoti no, you must respect our elder and Mr. Mtisa. Yes.